Akadonza chino ndiani mauto rekhonangale kana kuti Chibreaker ataureni 0772 162 we are live on Facebook, Platinum FM, Star FM, Selector Taraman, Godfather Tempo man. Share page pauri papo share page waizi share page because ndonye yatinenge tinayo mangwana kuseni takagara pa bridge maizi share page Taraman andi Dabadza dabu, rekanda badza dabu, dabadza. Wamitelem, regan garinda kapura maturu sinda yauzori mangoma kwitonge gorosi gore rinwanopa manyonge nyuruzi one of the 7 wonders unge forosi chinzwa zvandatenderana nagaza nguva yavo yareba vachitambisa sadza ngavabve pachigaro vambogara dhaza vabvise pambedha varare pasi Khonangale ndiri mambosa 45 vakandisaiza vazhinji vakapera kufa pakufa mbiro dzekufa ndedzekuseza zvinourayawo mukotofa pakufa naimi Chibreaker akafa shuwa akafa akandisaiza akafa pakufa. Don't play with something bad. Sano kuimba kunongoda kastate ndoputika muhongo ndemagirineti ndomhanyango makunge need for speed saka uyo ndiye ari kutenderere kuro ndobata pere hande bring it back pull it kotedzera kamtemo mpesa wangu anochistone order naitempo man anogona kuverengera 8 lines ka handiko kuverenga ire ayo kuverengera kundozoimba hande nda wamikelem Chibreaker ndabadza dabuka hey ndabadza dabuka Chibreaker ndabadza dabuka wamitelem ndakatanga zvaisimisa bvumai zvimwe zvacho chindivengesa bvumai muchiti zvichandipengesa bvumai ndisina kana chekutengesa bvumai asi ukaona ndakabata microphone ndauya uzoita hondo kunge Megatron Chibreaker chagaro neshavera Kepoton pangoma ndiri kupisa bvunza kana Ethaton pati asi kune vanhu vanokuteerera natsotarisana ifesi wewo unodherera kayetika koko wakapfeka kakapfupi ndokaichaita kuti umukire padripi tokuvhara zipi tokuvhura zipi wobva warwara wobva wamukira kadripi iwe inzwa handizi chipisaka kunge katuni iwipiwipi listen ngoma dzisina muganhu ngebhodha jampa vatsvukisa maziso ngoma ndavagara bhampa dzavo ngoma marara ndokanda mudhampa hadzina moto dzakadzima dzoda majampa ndomutambisa kadudumduri ndoimba tsumo madimikira unge nyanduri ndini ndakabloka nzira yake unge mudhuri ngoma rangu chinzwa 6 manzi ndiri patraining ndichidzidzira chibasa chekilling ini kugomba vanhu ndaita killing wakundisaiza ngoma isi ndoisa pilling chinzwa handiziwe juta people pandasvika mabiko yatotanga smoko bvunza vekwamutoko vakatenga makoko ndichiparidza shoko chipoko chemboko hero shoko mapererwa makugocha masau rest in peace kunge Oliver Chidau maremerwa nebhora ndaona makufananidza katsande nakabva jau ndiri kufamba nedhanzi mwanangu ndiri kutora mafanzi mwanangu ndomavharira mufenzi mwanangu kutora mari nchingotora mari ndiri kufamba nedhanzi mwanangu ndiri kutora mafanzi mwanangu Chibreaker kachenyu chakadzika ndatarisa kwachabva mashuwesa kuna dhabuka apo changa chakarohwa neguka inzwa tsamwa yandaridza kunge mai azuka mabva uko vanhu vese chikutembai mubhokisira ndauya neochipindai zvamuri puti kumauto tekukokai patani ndauya naro mudhara torai hapo chamugodhi arohwa nehefa kweindochuna inde ndowina uefa tempo mani manyai munotora bloti Khonangale uyu achepa nguva yareba kukura jakurezadzika maise muri kutrima tsiyenereza rega ndikwazise vari kumaruzevha madzinzwa sengoma ndichipepeta rukweza munopera mweya mubva matifototo munofanira kurohwa gombototo namauto munokwana nepamkoto ndipe mari ndikubhadharisa iro foto ngoma dzenyu dzakadhakwa Jamani kasi munoshandira kambani yaSatani apa tumaluksi munenge ngochani peicheni chanamani ndimuisengetani Chibreaker ndabadza dhabuka hey so ndabadza dhabuka this is the last round Chibreaker ndabadza dhabuka listen wami zvandiri ndisati ndachinja firi tenderedza madhiri ndisati ndatenga vhiri abvunza vari mhiri kwasvika yangu mbiri ingava Sunday Monday kana chipiri nengoma ndiri pajeni musasaiza mazvetsi yandimboga ndarivhesi ndakabatidza magetsko kupanda kechisaka ndakachinja fesi ridhimuri nebhesikorasi kusvika ndakutsvaga kuti handikuoni muhomwe mako ndaona hauna kana foni ndipe mubhata tembo mandimuise paproni ndakapenga zvemataktika mandigoni chinzwa ndofambira mudenga ndifanike droni ndine knowledge yakawanda unge foni riunasitima huigoni kana wakapenga imba munyemba dzatuoni handiimbire kuti ndidiwe nana Joyce tava tangomirira pa 5